Ipapo Mandega akatanga kuimba rwumbo rwekutaurira shato kuti Chipiwa uyu wakanga auya nenjuzu naMandega akanga asiri nyama yeshato. Mandega akataurira Chipiwa kuti abvumire rwuyo irworwu achiti mukaranga. Saka iyemi madzimbabwe muriko kumba ikoko, muriko kumikova yenyu ikoko, muripo pazvigara vakwati muchivona nokunakirwa norungano irworwu urwu rwedziva renjuzu. Chipindurai rwuyo irwo rusachipiwa muchingoti mukaranga. Munenge muchiti chinyi? Karanga. Zarura mwena mukaranga regera tichipinda. Karanga. Zarura mwena mukaranga regera tichipinda. Karanga. Eheka, ndiko kubvumirawo kwaita chii? Chipiwa. Iye Mandega achishaura. Saka shato yakabva yadaviravo ichiimba. Ndichambovhara pano pane mvura ndati ndichipfiga. Saka Chipiwa aingobvumira achiti mukaranga. Saka nemiwo rambai muchibvumira muchiti chinyi? Mukaranga. Saka shato yakabva yadavira Mandega ichiimba ichiti ndichambovhara pano pane mvura ndati ndichipfiga. Karanga. Ndichambovhara pano pane mvura ndati ndichipfiga. Karanga. Iye Mandega njuzu iya ndokubva yovamba zvakare rwuyo ichiti ngura mwana mukaranga ndati achirapa. Karanga. Ngura mwana mukaranga ndati achirapa. Karanga. Shato iya ndokubva yaimbavo ichidavira. Ngauye zvake mwana uyu ndati ndichinanzva. Ngauye zvake mwana uyu ndati ndichinanzva. Ngauye zvake mwana uyu ndati ndichinanzva. Ngura mwana mukaranga ndati achirapa. Karanga. Ngura mwana mukaranga ndati achirapa. Karanga. Ngauye zvake mwana uyu ndati ndichinanzva. Ngauye zvake mwana uyu ndati ndichinanzva. Mandega akaswededza Chipiwa kuzimuromo reshato kuti rimunanzve. Chipiwa akagonya achidukunya sezongororo nokurya kunanzviwa neshato. Mandega ndokubva ati ndaona kuti Chipiwa unozeza, hauna kushinga. Zvino hazvigoni kuti upinde muninga yenjuzu usina kuzara mate eshato. Chipiwa akafunga ndokurangarira kuti zvino kana ndikatadza kupinda munyika yenjuzu, ko kunyika yedu yevanhu ndinodzokera sei? Ndinodzokera nokupi? Nemakarwe aya atavona, neidzo mvuu dziya dzatavona dzanga dzichida kundidamburirana. Ndokubva azvigwinyisa achishinga kubvisa kurya kuya. Ndokubva oti kwete, kwete Mandega, handichatyi. Zvikanzi washinga here Chipiwa? Zvikanzi ndatoshinga, handei hedu, handei hedu, handei hedu. Achizvishingisa. Mandega akaswededza Chipiwa kushato. Zishato raingoti bwai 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 richibundurudza maziso aro rakamutarisa. Uku rainanzvira rurimi rwaro rwatati rwanga rwakakura kunge zimuswe regarwe kana remupurwa. Ngano ngano ngano. Ngano ngano ngano. Zvino Chipiwa akatya kumedzwa. Akambofunga kuti aburuke kumusana kwaMandega azvikande mudziva, asi ndokubva atya kufiramo. Chipiwa akazonamira kumusana kwaMandega. Shato yakamudonhedzera mate ayo achichururuka chururuka kuchururukira pamuviri wake wose. Hapana pakasara pasina kuti nyakata nyakata nemuswe weshato, kubvira kuvhudzi pahuma, kumeso nomuzheve, kuyerera nehuro nedumbu kusvikira kumakumbo. Chipiwa akazara mate eshato kuti tapa tapa semhuka yarutswa. Akanyorova kudaro, shato yakamubovera muziromo rayo riya ikamumedza. Chipiwa akanga ongoona rima roga arimo mudumbu meshato. Gare gare shato yakazomurutsira pamusana paMandega. Akanga angoti pushe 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 puse, nyakata nyakata kunge nhunzi yanyura mudakataka dovi reruninga kana mumuto wemazondo wakanyiminya kuti nyiminyimi nyiminyimi kunge nyimo yakamenyiwa ikaminyiwa.